TV atibatike zvechopu pamusoro iyo vakuru vedare ndadzoka zvekare ndine nyaya yana Bellarmine Chatunga Mugabe nemumwe wake Tobias Matonhodze. Vakomana ava nyaya yavo mamirire yave so far. Sorry zvenyu nekunonoka this update ndaifanira kunge ndakapa ma-updates aya nezuro, but because pane zvinhu zvainge zvichimboitikawo zvitinge zvambotibata-batawo tichiita zvitanga tichiita. But nyaya iripo ndeyekuti Mugabe and Tobias Mugabe Matonhodze appeared at the Alexandra Magistrate Court. Their case has been postponed to Tuesday, 24 March 2026, as a plea deal is almost finalized. They dropped their bail application last Wednesday after it was revealed that they were in the country illegally. The case could not continue today because the state was not ready. The plea agreement is nearly finished with only a small part remaining to be finalized. Ndo mamirira akaita chinhu chacho. In other news yanga iri kubuda iri kunzi the lawyer representing Bellarmine Mugabe and Tobias Matonhodze says negotiations for a plea deal are nearly finished but couldn't be concluded as the senior prosecutor was unavailable. He remains optimistic the agreement will be finalized soon. The case has been rescheduled to next Tuesday. Ndo mamirira akaita chinhu chacho, and I'm sure kuti zvabva zvanyatsobuda kuzvinzwisisike kuti why zvisina kunge zvazopera, why zviri kunzoni zvanga zvaaku 90 something percent kuti deal racho rekuti vakomana vachinge vachizoplead guilty ringe rapa 90%. I think it's something chekungoti basa kumwe nekune zvekokoka unosvikawo kunzi right panda pa mukuru hapo anenge amboitawo zvaari kuita, ari kumbofambawo munhu at the end of the day mwari palivi mwari kutomboitawo zvaari kutoitawo pamwe musi wacho didhe rake reoff, you never know. Like last time kune zvimwe zvaitonetsawo pavakatombosvika zvikanzi hakuna magetsi, munhu zvinhu zvinongoitika macourts emuno muSouth Africa. But the good thing is today zvandangokwanisa kuya ndichikuzivisai kuti aiwa zvinhu hazvina kuzofamba nekuti uyu mukuru wacho akange asipo. Zvakakosha kuti munge muchinzwisisa kuti aiwa chii chinenge chichiitika, aiwa the senior prosecutor anga asiri panzvimbo. Ndo mamirira akaita chinhu chacho, but ndichazokuonesai. I think ndakakuudzai futi kuti advantage iripo yekuti vakomana vange vachiplead guilty ndeyechi. Advantage kuside kwavo mabvuma, because makasabvuma still nyaya yacho haibudike, but ma lawyers avo vakangwara, vanorova kaunda, vanokurumidza kufunga, vanokurumidza kuonera dhiri. You be shocked pamberi apo motonzwa kuti vakomana mutongo yavo wazorerutswa, pamwe vatongozongopiwa kare ka community service kana kuti vanzi bhadharai dziri mariwo dzekuzodidi compensate munhu. Zvinosiyana, unoziva zvinhu ndosaka chinzi kutaurirana, kuonesana. Unonzi compensate mari modai kana muchinge mapedza vakomana muchanga mafeswa neextradition moita se modzoserwa kunyika kwenyu, zvinenge zvatonikina, vanenge vatobuda panyaya dzavo. But not knowing zvangu kuti zvichazofamba sei kumberi, I'm not sure kuZimbabwe kwacho kana achinge vaenda, nekuti Chatunga nedzimwe nyaya dzaanadzo kuZimbabwe dzakasiya aita dziya and days andakapedzera kudzinzwa, ndakapedzera kunzwa dzichinzi hadzina kuzonyatsopera maperere mushe dzaifanira kunge dzichizoita. Saka tichazonzwa kuti zvinenge zvazosvika papi, vataurirana kusvika papi kana achinge vava kuZimbabwe. But one thing I know, kuZimbabwe havana zvavanomboita because unogara political connected kashoma, kunzi mabatiro anoitwa nemabatiro anoitwa povo zvinhu zvakatosiyana. Unogona kamwe kakarespect kanenge vanenge vachingonyora saka mana tingazogarisa vana vaMugabe mujeri mana inyaya yerudziko inonzi itaurike mutemo ndosaka uriko toita sei potongwa pozonzwinzwi zvakawanda zvinongotaurirana plus ana momzi vacho vanenge vachiri connected, even nevanhu vacho varimo muZANU-PF vanenge vane a certain respect yavanenge vachipuhwa. But I'm not saying kuti it's make sure kuti vakadzokera kuenda kunonzi vaenda kuZimbabwe nyaya yava ichatongwe. Handisi kudaro. Handisi kuti vakaenda kuZimbabwe vakutonzi havachasungwe, kana kuti vakaenda kuZimbabwe vakanopara mhosva havachasungwa, hazvidaro. Ndiri kungoti zvangu the way even prone yavari kubatwa nayo muSouth Africa muno yakatosiyana neprone yavanobatwa nayo kana vari kuZimbabwe. Ndo zvandiri kungedza kutaura. Unonzi kutaura Zimbabwe kutorara kwavo kumasales kwacho zvanga zvitori zvema-1-1 zvezvi 1-2 zvezvekutoti unotongoona utongoti hazongonziwo hazvo semutemo anenge ingoripo, but
zvanga zvisiri zve like maitikira zvine zvichifanira kuzoitika kana kuti maitikira zvinowanzoitika kune dzimwe nyika dzavanhu. But thank you so much mhuri yeZimbabwe for tuning in to Kulian TV. I know kuti a lot is going on, tinofanira kunge ndichideliver a lot of news, a lot of updates. Regedzai tiende pane chimwe chikamu, but ndisati ndaenda zvangu pane chimwe chikamu, regedzai ndishandise mukana unoyu mhuri yeZimbabwe kukuzivisai mese imimi vari muSouth Africa muno vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastard permits. Ndiri kuti batai company inonzi Education Research, iyo inova company inotungamirirwa naana Mukoma Owen, dzinova idzo shasha pakuregister companies nekuvhura maFNB business accounts kunemi imimi musina mawork permits. Vabatei vakubatsirei, vanowanika pane nhamba dziri kubuda paflyer apo, ende chinotoita kuti vakubatsirei zviri nyore ndechekuti hauna need yekunetsekana mari dzetransport uchienda kune maoffices avo. Vanobatika penhamba ipapapa, it's nationwide. As long as uri muSouth Africa, chero uri kunze kweSouth Africa munogona kungotaura moarrange kuti muchazvifambisa sei. Vanokwanisa futi kukuvhurira company chero uri kunze kweSouth Africa uchida company muSouth Africa. Vanokuudza nzira dzacho kuti dzinofambiswa sei. As long as uine passport ndo chinhu chakanyanya kukosha kuti unge uchibatsirwa nevanhu veEducation Research. Saka vabatei, mutaure navo, vakubatsirei, vakuitire zvinhu zvenyu zvotanga kufamba, zvotoendeka, unozodei mangwana.